Toda kutenda Mwari kuti tiri pano. Tigotenda Mwari kuti takasangana. Kune vakuru, kune vadiki. Inini ndowanzoti Munzwa Ngautumburwe pauri. Ukada kunyepera kuti ndatitumburei kusina kuti munhu asarwadziwe, anozorwadziwa muone nechironda chamakriyeta plus chironda chagara chiripo. We are agreeable, handizvo zvoka. Saka nhasi unoyu tinenge tichitaurirana. Inini ndichaintroduce zvandiri kuintroduce, imimi neni totaura. Pane chakaipa here. Ende zvandoda kuti tiwirirane tisati taenda kure ndezvekuti we will be online kubva zvino kusvika Jesu achidzoka. Saka kana tichitaura, we are all ministers for Christ. Hakusi kureva kuti zvauri kutaura, it's a personal confession. We are just putting reality on the platform so that we help other young people who are out there who may not have the opportunity. May the good Lord bless you, but change tichitaura. Chamunoti gender imimi chii? Vakadzi. Andoda kubvunza because misangano ndowanzoona ichitungamirirwa nemadzimai. Kuti ndibva ndanyatsoziva kuti gender rimwe zita rinomiririra women. Noti pakanzi gender justice pari kurehwei nhai iwe mwanangu? Varume nevakadzi vachirarama zvakaenzana vane kodzero dzakafanana. Saka ikodzero dzevarume nevakadzi mune shuwa? Yes. Mune shuwa kuti madzimai munozviziva kuti panotaurwa zvegender hapasi kutaurwa zvenyu? Mune shuwa here kuti pamunoti gender mune varume in mind? Good. Nhai varume mune shuwa here kuti madzimai paanotaura nenyaya yemagender issues they have you in mind? Handiri kubvunza, chidei pane varume vapindura. Madzimai ari kuti we have you in mind. Varume, do you think when people talk of gender they have you in mind? I don't really think one way never varume in mind. Because pakanzi gender-based violence, shunzi mukadzi ashungurudzwa. That's most of the cases. Saka chinonzi gender mukadzi. Gender is both. Handisi kuti according to the word. Ndiri kutaura according to the narrative. Pakamudzudzira nemagender issues varitaura nenyaya yemukadzi achirohwa kwete mukadzi achirova. Exactly. Mukadzi anenge achirefera to. Umwe anoti pane ane maonero akasiyana. Inini, this is what I'm going to do. Nyaya yangu ini ndichaitangira kubva kwainotangirwa nekuti tinoti gavi rinobva kumasuriro, ndizvo zvoka. Ndoda kutanga panotangira nyaya yedu iyi. Asi ndisati ndataura, nditendereni mboverengawo mubhaibheri vhesi iri kuwirirana nemunamato. Munamato anenge angatoudzwa kuti vhesi iyi ndiri kuifarira. Inoti iyo pavhesi ya1 yaRomans chapter 12, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice. Door number 1, holy. Door number 2, acceptable unto God, which is your reasonable service. Ndotsokorora. Present your bodies, 1, as a living sacrifice, holy, acceptable unto God. Zvikanzi, which is your reasonable service. Ndoda vhesi iyi ichadzoka kubva kwekutanga patichadhila nethis issue tichienda. Inini ndinoti kana pane ane nharo tinoitisana nharo tichienda. Inini ndinoti the challenges that we have munyika iye zvino izvi dzakabva pafamily. Either family murume nemukadzi, murume nemukadzi nevana. Pane here machallenges atingawane asiri rooted in the family. Ndoda kuti mundipewo 1 risingabve mufamily. Ndoda kuti mukurumidze sevana veuniversity. Ndipewo 1 challenge iri kuaffecta either of the genders isingabve mufamily. Give me. Right? Havakasimudza maoko vakawanda.
ndipeiwo machallenges ari kuaffecta vanhu panyaya dzemagender issues dzisiri kubva mufamily. I think peer pressure ikukonzesa some of the challenges atisangana nawo egender asiri kubva kufamily. Peer pressure according to you haina chekuita nefamily. Yes. Ine chekuita nechi? Ni the other kwatiri kuswera like kuchikoro. Sorry? Like kwatiri kuswera kuno kuchikoro. Kwamuri kuswera kuno kuchikoro? Yes. Okay, nekuti hakuna mafamilies. Yes. Kungori nevanhu nhengo dzemafamilies. Alright, pakanaka. Ipai mama. I think where we're coming from influences wherever we are. We carry our home, our background into wherever we're going to. So we are affected by our family, our background, and how we've been raised. Even if it's peer pressure, you are pressuring others to do what you think is right, because that's all you know. You're doing what you know. Mama varikuti everything chinobva kufamily. He who bullies others akazvidzidza from somewhere, and he who is bullied ane zvaakadzidza from somewhere. Wherever we are, whether we like it or not, we carry our identity, and iri kubva from the family setup. No matter what we do, we are part of a family, and we are producing a principle that was instilled in that specific family, or we are denying the principle. So when we are living, it's either we are sustaining a principle, a family, or we are saying, this principle yandakaisirwa ku family kwangu violated me, therefore I am denying this principle. Inini ndo maonero angu. Ende panapa ndichataura nemi ndichidai 15 or 20 minutes ndichitaura. After that we discuss. Imi munotaura maonero enyu, indotaura maonero angu. Inini maonero angu anodaiwo. Bible rinoti musanyengerwe, Mwari hasekwe. Whatsoever a man soweth, the same shall he reap. Bible raita attest to the principle yekuti garbage in, garbage out. Bible riri kutaura nenyaya, tombotora for example, we know what gestation period is. Vamwe vanoiti pregnancy. Ku pregnancy, kana taura nenyaya pregnancy, kuti munhu anotakura mimba for 9 months. Tiri kutaura from the day ye conception until the baby is born. Munhu 9 months dzake, ende toziva kuti tombotora for example kana kuti elephant is almost 2 years yakatakura mimba yayo, but dzese gestation period. But this is what we know. When a dog ikaita pregnant, inozvara mbwa. Munhu akaita pregnant, anozvara munhu. Hazviiti kuti imbwa yoita pregnancy neimwe imbwa yomirira 9 months dzayo ichimirira kuzvara munhu when zvakasangana dziri mbwa mbiri. So violation yeprinciple yaMwari inoti panosangana vanhu votarisira kuproduce nzou. Kana patove nevanhu vanoproduce chii? Vanhu. Kana dziri nzou dzinoproduce chii? Nzou. Hazviite kuti uise mhodzi yechibage pasi okohwa nyemba. Kana waisa chibage unofanirwa kumirira kukohwa chibage netest yacho neprinciple yacho. Tiri kubvumirana ka? Therefore we agree neprinciple yekuti garbage in, garbage out. And isusu tinowirirana nyakwe ku economics nebusiness tine gestation period. This is the period between the day the investment has been made and the day profits are made. And the period in between is gestation period. Clear? Now this is what we have. Tinowirirana here kuti when two people, female ne male, vakasangana vakati tave mu relationship, gestation period yechimwe chinhu. Because it's the relationship does not end a relationship. Relationship is seed yasowewa. Whether inhumbu yemunhu iri kumirira 9 months dzayo so as to produce results. Vanangu,
Munoramba kana muchida kuramba. Relationship pairi kusowewa, tombotora for example kuti iwewe wadanana neumwe munhu. Paunodanana neumwe munhu, kukiswa hakusi kuti relationship iri kunakidza. If fertilizer yakandwa mumunda kuitira kuti kana produce yakubuda ibude ine results akafanana neinvestment yatakaita. Saka kukisa is not entertainment. Kukisa is an investment that must produce dividends. Ndo clarity iripo. Saka in whatever a person does is seed sown. And in whatever seed inenge yazvarwa, tinomira takamirira results. Uyai tu, uya mwanangu ndiana asina kubata phone, uyai wewe. Uya nomwe wako, uyai muri tu tiite tichita ma example. Itai chop, yes, muone zvamba zvafamba. Inini handina nguva yema theory, ndine nguva yezvokwadi. Ndoda kuti ndititaurirane kuti patave takasvitswa nani sei. Mwari haana unga akatirongera dondo ratiri maririri. These zvinhu zvakaitwa nesu tichida, tichiona, tichiziva, tikafarirana nazvo because we were benefiting, but we did not consider the consequences. Because apple rakadyiwa naAdam rainaka. But look at how much it has costed us. Kuti murume mukuru yaingove nyaya yefruit. Yafai. Now inini ndiri kuti iwewe wakamirira destination. Uyu akamirira conception. Tiri kuti ndika uyu akadanana nemunhu akarara naye, it's seed sown. Irrespective yekuti maproducer mwana kana muna uproducer mwana, by going to bed masowa seed. What you do paunenge uri mu relationship, unenge wakamirira kuti uone kuti seed yangu yandasowa after 9 months iri kundipay. Whether ichaberekera ku marriage, kana kuti ichabereka mukurambwa, kana kuti ichabereka after 2 months, when the gestation period is over, you get the product. Pana anoramba irapo. Hapana. So, in all that we do, we are investing. After we have invested, tinochitanga kuti investment yedu iri pa development stage. In development yedu iri pa refinement stage, munozviziva. After refinement, tochiziva kuti taakubata ma results. Ndo the first thing chiripo. Now this is where the problem is with the people. When it is time for conception, and this when it is time ye conception, vanhu, what they are doing, they are sowing in flesh, then refuse kuti ripe corruption. Iro Bible richiti, he who sows in flesh must then reap corruption. Saka problem inoitika manje ndeinoti, when a person is sown in flesh, get married 9 months later after gestation, then you reap corruption. Corruption comes in different forms. And then normally, mwanangu seed ya wakasowa during courtship is the same seed ichano tipa character. Character is the seed that is going to be sown during marriage. Zvakamfanira kuti ukaenda kumunda mwanangu ukadzvara chibage ukachiomesa urungoti I have sown like so as to produce like as bamba. Therefore ndoda kupasa example. Uyu adanana na uyu vomba vakisana. Let's call it entertainment. Pavanonopinda mu marriage, the entertainment industry does not shut down. It remains. But because the seed was already sown, it was nurtured, it matured. That means you have created a man of entertainment. As the Bible not anodzara mhepo anokohwa chamupupuri. When he comes back from entertainment,
The problem yamunayo ndeyekuti, why did you go for entertainment when the principle says the marriage bed must be kept clean? But you did not saw that concept of a marriage bed being kept clean during courtship. Now, because you did not sow that seed, when you start harvesting, you start labeling your ambassador. So when we talk of gender violence, manj, people are fighting because they don't want to reap what they sowed. This is the fight. Fight yekuti kuti vakadzi vane hasha, fight yekuti havasi varume vane hasha. Fight iri pakuti, when you opened the entertainment industry and you taught someone to be entertained, you thought when you close your shop, all shops will close. As now, the reason why inini ndiri kutaura semunhu mukuru, ndiri kutaura pamusana pekuti ndimi muchiri kutrade. Isusu dzedu shopu dzato ku profit or ku loss making. Saka we can therefore not sacrifice the truth for the sake of smoothness. All we can tell you ndeyekuti cases were not invented in this generation. They were there kubva pachitangwa kusvikira nazvino, and we have seen the harvest. A man cannot live like a sinner during courtship and become a saint by marriage. Responsibility is not born in marriage. Responsibility is born in spiritual maturity, yet not internal discipline. What young people are doing nowadays, they are destroying the building blocks because they think it's pastime. What they don't know, pastime is a creation process. Whatever you are creating, you will call it an abuser tomorrow. Kana mune mubvunzo ndataura. Inini ndangouya pano kuzokutaurirai. The reason why, my daughter, I want to tell you, munhu achizvarwa ne9 months, ndeyekuti Mwari waiziva. Inini ndinonakirwa naMwari. Mwari waiziva kuti munhu haazvarwi nemhuka, anozvarwa ne-irresponsible parent. Therefore, even after leaving this stomach, development is sure. Because you are in the hands of a responsible person. And the threats that you are getting from outside, dzichanorova mai dzisati dzauya kumwana. And aitozviziva kuti mukaka wamai unorapa. Saka mupfungwa ina mai inonyatsozviziva kuti nguva yekuyamwisa mwana ngadi ngayamwe. But unoziva panzou, nzou inotakura mimba yayo 22 months yakaitakura. Why? Pamusana pekuti environment inozvarirwa nzou haitendere kuti nzou izvarwe ichinzi yozodevelop after 2 years. Ndosaka nzou ichiti ikazvarwa nhasi, after 2 hours inenge yakumira. By the end of 2 days inenge yakumhanya nedzimwe nzou, because iri kuzvarwa where there is survival of the fittest. Mwari aitozviziva kuti nzou inofanirwa kuproduce nzou which must be able to survive ichingozvarwa. But here comes a human being who knows kuti marriage is not a training ground. Pari kuzvarwa nzou yekuti ichingozvarwa, pfambi dziripo dzakamirira kutora murume wako, varoyi varipo vakamirira kuroya murume wako, mbavha dziripo dzakamirira kutora murume wako, vane mabhendi variko kuti murume wako aende anorara ikoko, vanoda kudya mari varipo kuti murume wako aende anorara ikoko. But all your courtship period you were preparing as though pari kuzvarwa munhu anofanirwa kuzochengetwa namai, pachizvarwa nzou inofanirwa kungozvarwa yakazvimirira. That's the reason why, according even to sexual maturity, your boyfriend is more immature sexually than he was when he came from his mother's womb. Because of your training institute.
And apedza kudaro ozomufunga kuti kana asangana naRozi wekumabvuku anofanirwa kuti no when he never learned to say no. A man who cannot say no today cannot say no tomorrow to anyone. But this is how you are training your people. Uri kutraina unge zvinonzi itsoko pachipangwa zvarwa nzoko. Why? Because I would kutakura mimba for 22 months. It's too much. Garbage in. Tomorrow, tinenge tane imwe manje nyaya yekuti izvo it's woman against woman or woman against the husband or a child against the father. Asi ukachida kubvunza kuti vanhu vaya vakauya nani pakauya neumwe munhu wakaramba kusenzesa pfungwa dzake when it was time to think. Every murderer ane mukadzi akauya naye achiti ndiye wandoda. Every person ari kudivorce pane pachazimbofaya. Pazvaifaya waiassessa the wrong thing. Why? Because you forgot you are bearing your children in the jungle. Kana mchifunga kuti manjuza achapera because uchatsanya. Mfana, prayer does not substitute duty. Kana uchida ndikupe tambo wezvisungirirapo unamato uripo. Tione kuti hatikudaidzira here mapurisa manje warova pasi. Pamzana pekuti prayer cannot take you off there. Why? Pamzana pekuti we were not supposed to be there. At times God is wondering why we are praying because he does not know we are up there. Unoziva kuti marelationship yenyu mazhinji munozitreat as a Judas. It is not a place where you are going to harvest good crop. It's a harvest of thorns. In fact, my relationship yenyu mazhinji itambo yekusungirira. And you know what? Do you know what happens mwana wangu practically? Ndiye kuti relationship chiri kuita kuti iko zvinezvi usafe wakakwira pabucket. The bucket rawakangokwira promiscuity. Remove promiscuity, you surely die. Taurai, ngatimbotaurai muriko. Ngatimbotaurai tiri panapa ndikutaura nenyaya ye the birth of gender violence. It is a war that is between a man and a woman. Mukatarisa, the war between a man and a woman, its birthplace marriage. That's where we are born. That's where we are nurtured. This is who we have become. Taurai tinzwe vanangu. Handidunyepera muchindiguna kuita ngemusipoka. Ngopa chero unoda hapana asina nyaya. Panika vanhu vari kudanana singamboiti. Ina handauti musadanane, handauti musakisa. Ndangoti kana wapedza kukiswa uzive kuti wakamira pabhaketi. Chasara kubva. Ugoona kuti uchasara wakarembera pai. Kana uri mubvunzo kana dziri nharo, kana iri clarification, talk to me. Yeah, this is narrow. As ndakamira hangu in gender yangu my females we allow certain things because we have to tolerate it here. Hatisonyatsonzwa. Natsosimuka mwana wangu wese mic pamuromo unyatsotaura neni baba ako ndakateerera zvangu kuti ndinyatsonzwa kuti uri kuti chii pamusoro pevana vangu. Okay, I'm saying I'm agreeing nezvamukutaura. Zvakawanda zvacho relationships, especially when we don't know why we are in them in the first place. Saka we tend up to normalize zvinhu zvisiri izvo, like togarira zvinhu zvatifange singagariri for the fact kuti munhu ari relationship. Good. You are very right. Vanhu vari kutora kunge zvinonzi relationship is something that we can do without. You would rather have it than create activities. Zvoti anenge asina relationship anotoita seasina nyaya, seakaremara, sebenzi. Asi mushure mekunge waane relationship ozotanga uchibvunza vanhu kuti izvo, how do I produce a Christian relationship? How do you produce something that you are not? Ndo number one. Ende vana vedu vazhinji ndokumbira chinhu ichi ndafara nezvawataura. Vana vedu vazhinji, they are not suffering from confusion that is natural. They are suffering from the confusion that they are creating. And in trying to resolve their confusion, they are creating more confusions. Do you know kuti ukada kunyatsotarisa
kuti mukomana ari kukutemesa musoro iko zvinezvi kana kuti musikana ari kutemesa musoro iko zvinezvi, chii chiri sensible chaakataura kubva musi wamakadanana? Hapana. Ende handisi kuzogumira ipapo, ndambokubvunzai kuti in a relationship hausi kutaura yako uri kungotaura, imbondiudza chinhu chiri sensible chinoda 7 years of courtship. Ingopa chero moyo. Ndiri kubvunza mubvunzo uri simple. Ende handisi kuti chagurudza umbotry. Chii chiri sensible chingade 7 years? I'm sorry. Relationship tirimo zvimwe zvacho munozotongona mamuka kuti uzonyatse kuona kuti ichi chinoda kushandirwa. Hapana zviri sensible zvirimo. Idziri kuti hapana kungokwira nekudzika semapenzi. Handiteseka umwe anoti ipai umwe tinzwa. And do you know the reason why mwanangu ndiri kudiscussa izvozvo? Do you know at times we invest 4 years in making fools of ourselves? Zvoti kana uchinge wazomira chaiko fanika iwewe wakaenda kuchikoro, ndiri kufara bvudzi rako magadziriro wakarita iri aroradza kuti pfungwa dzako dzopanana moto. Asi kuti unoziva pani ukazofunga kuti une mukomana, ugofunga kuti munoswera muchingodida rodhi nekudzoka nekutengerwa pizza wakaguta nekuzongobvisa hembe, ukada kunyatsoona kuti no, handisi kuti ndo zvauri kuita iwewe pese. Ndiri kutaura iwewe wakamirira vamwe vako. Zvangu fanira kuti kana ndichitaura madzibaba, I cannot exclude myself from what other parents are doing. Vana vangu zvinhu zvamunoita imimi hanzi nebhaibheri zvinonyadzisa kana zvichitaurwa pachena. And the way you think at times, it shows kuti hamutombofungi, you are just using intuition. Hamusi kufunga. Hapana kuti munhu mukuru akaita sewe nemasvikiro awakaita, unorara pafoni ukazobvunzwa nzi manga muchiti chii, there is not even one adjective. Taura wako mwanangu. Vamwe vanopinda mumarelationship kuti vadzidzane. Kuti chi? Kuti vazivane. Thank you God. Ndoda kuti ndikubvunze mune mutingotaura ka 1. Ndotanga newe. Normally muri kuzivana chii? Handisi kutaura, it's not a confession ndataura. Vanangu, I want you to bear with me. What you are saying is not a confession. You are generalizing the relationship of a young woman and a young man. It's not about you. Chisumuka mwanangu, muri kudzidzei? Personal hangu handisi kuti personal. Uri kutaura, hatina kutaura personal. Tiri kutaura young people in general. Kudzidza hunhu hwemunhu. Makarara. Kana ndimiwo warati mazorara muri kuzomukerona kuti munhu aitoi. Handi mumuka mupamba. Ipai umwe. Ipai umwe Mike. Iko zvino kutaura chokwadi kune language yatiri kushandisa vechidiki. Ukanga wasangana nemukomana wako tawirirana, the first question is, what's your body count? Ndochinja tinoda kuziva, ende vazhinji you don't know what it is pamwe vechikuru, but izvezvi language yatiri kushandisa, what's your body count? Pakaentertainwa vanhu vangani? We are counting the bodies of entertainment. Kuti tinyatsoziva kuti tiri kutora here skilled manpower. I hope muri kubata zviri kutaurwa. Ndezvekuti, my sister, I want you to analyze carefully. Mwana wangu ati tiri kudzidzana. Kuchikoro chacho, what's your body count? Kuti unyatsoona kuti practice iyoyo inodirwei when after gestation period. Inotoburitsa munhu muchini. Yes? Okay, I think trukupinda ma relationships prematurely, right? For example, we end up taking like
makore akawanda we are doing, let's say, courtship. At the end of the day, after 2-3 years, takushayiwa zvekuita relationship, and that's when the entertainment part comes in. So I think imbomira mwanangu uende rufango unopedzisa manzwa zvaataura hapana asina clarity yekuti poto ikagadzwa pamoto ikaramba ichingokutidzirwa ikasatsva inototsva. Hapana, there are no, haazi tuma options kuti ndine poto yangu pamoto irifanirwa kuenda for 7 years nyangwe mutarisi wacho unopedzisira wamboti ganimborara mukurara poto inotsva. Ndozvaari kutaura zvikanzi izvo marelationships edu haasi an investment iri kuratidza kuti people are conscious kuti its gestation period, asi iri kuzopedzisira yakuti tuma kuita entertainment, because you cannot keep liabilities forever. Zvakafanira kuti nini ukanditora umbwa wati elda muri mukristo ndoti iwe umbwa wati tiri mukristo ngatipinde yedu murumu mutibvise hembe ndotanga ndichatarisa kusaiti ndozopedzisira ndakutarisa ndakadai undomuzomuka umwe musi tagara pasaiti nepasaiti pamusana pakuti even Paul anotaura kuti uchenjeri unoti ndinomira kuti uregedze kuwa. Paul aitotaura kuti izvo hakuna munhu angati ini ndakasimba, munhu wese anogona kuwa, even ini ndakamira pano ndogona kuwa. This is the reason why kwandinofamba ndofanirwa kufamba ndichiziva kuti ndikatamba kunowisa ndinogona kuwa. Nobody is immune to sin. With that capacity we all have. Unfortunately, inimba munenge mchipinda unofunga kuti izvo ndiri chitanda, I'm made out of bone and rubber, I have no feelings, and look at what you have done to yourselves. Muri kunyepera kuita magamba, hapana mahard pachinichi. 90% of you are finished products. okay, so And ndiri kutaura kana ndichiti finished products, ndiri kureva kuti the gestation period is over. Chamirira kuti tuone proof yekuti mimba yevei. Ende tichakuonai nekupinda mumarriage court modzoka nekudivorce side. Unfortunately, haudivorce makangodaro. Vamwe vanenge vasina mazino, vamwe vanenge vane mavanga, vamwe vanenge vachirwara nekuda kwechinhu chakaitwa nevanhu vachifunga kuti life is about entertainment. Life is not about entertainment. You cannot employ an actor for life uchigara naye kumba achikuitira drama rekuti ufare. Who do you think you are? okay, so I think we need to have clarity and we need to know kuti saka inini purpose yangu ndechi, which means if I'm going to be in a relationship, right, I know kuti maybe Mira mwanangu, ndoda kubvunza mubvunzo. Hausi kumirira iwewe, uri kumirira vamwe vezera rako kuti vanofunga kuti izvo tongoti vanhu vari murelationship 100% they are clear kuti after gestation period chii chichabuda. Sunzai maoko. Tobva ipapo. Vari kufunga kuti pavanhu vari mumarelationship 80% are clear. Vari kufunga kuti 50% are clear. Vari kufunga kuti 20% are clear. Oh. Handisi rini mudhara ndiri kudaro. Ndimi muri kutanyatsotaura kuti kana pane vanhu vasina clarity vamwe venyu. Ina handiti vamwe venyu ndoti ndimi. Because handidi kuti muzoti ndakukanganisirai kuti ndareva munhu asiriye. Vanangu, I want to tell you, mwana wangu you are right. My relationships enyu munoleka clarity yekuti like produces like. Ukazvara mhombwe unokohwa mhombwe, munhu wenhema unokohwa nhema. Usafunga kuti nhema kunyepera iwe, nhema kunyepera mai vake, yekwaanga ari asiko. Saka umezhwa kuti munhu anonyepa nekuti akanyepera iwe, anomezhwa nekuti anonyepa nekuti kwaari kunyepa ari kunyepa with success. Zvakafanira kuti kana uchidanana nemusikana muchigara mese panapa muchibikirana sadza atori mai vako odzokera kumba saanogara ega, hakuna murevi wenhema semusikana wako. Ende hazvichinjwe nemarriage.
anenge achingoti kubasa, anenge achigara neni, paanodzoka anodzoka as innocent sezvaakangayo nekuna mai vake achibva kwauri. It's so simple. The training is done, it has produced the results, and the results are sure. Tozodzoka mangwana titaura nenyaya yegender violence. Vanangu havazi vanhu vese vari kurohwa nekurova mudzimba umo, but vari kuzviita, vari kuita nemazvo. Ndochokwadi chiripo. Abuse iri kusafa kuvana kubva kuna madzibaba kana kuti kubva mune madzimai. Remember, these were relationships of choice. Hapana andiri kuzvarirwa pakati penyu apa. Asi vazhinji venyu, the thing that is choosing relationships for you is the demands of the West downwards. And unoziva kuti the only thing your boyfriend can do is to entertain you, but your children will not be looking for an entertainer. In fact, vakadzi vemustreet ndo vanotoda entertainment. And in fact, enda unoona bhora rinonakidza 90 minutes, gara kosvondo. Then it ceases to be entertainment. Saka as soon as ukaenda ku Victoria Falls nhasi mwana wangu, you are a tourist. Ukanogara kwa usiri tourist. Wawe ikoko, ningo chitonzi tobva ku Victoria Falls. Hauzisiri mu tourist. Saka muzive vana vangu kuti, whatever you are offering a boy at 19, he will not mature from it. On those issues, he will be operating as a 19-year-old. Even if he gets to 60, he will go back to his age. Ndosaka uchitiona madhara takagara zara kuuniversity. Unenge wakufunga kuti sex nemunhu ane 40 years yakasiyana nemunhu ane 13. Because you are 13 years old. And vazhinji venyu, your relationship will never mature. Because even mukudanana kwamakaita for 2 years, what has matured? Apana, you become a professional prostitute. Asa notora rafa nditi. Prostitute aziro munhu anopuwa mari totaura neservice chete. Mari haunako because iwe uri kuitira pizza vamwe vari kutenga dzimba. Unoziva marwariro acho yana unoshaya kuti pizza sure flour ine zvinhu pamusoro. And look how much you are giving. Akana ndiwe kutofanirwa nemukomana kuti yautore pizza yako kuno iwe unosiya zvinodhura ubva wakatakura chibox chepizza and yaunodya neshamwari dzako iye achidya ega. And look at how foolish you are. Okay, so by having clarity, right, which means we're going to start with why. As in, why are we doing the relationship in the first place? So by knowing why, if you're going to date to marry, you have to calculate, kuti by age andiri, if I'm going to date right now, which means cheta makore akawanda, and at the end of the day, you entertain the devil, right? So, yeah. Thank you so much, my daughter. Vanangu, let me conclude by saying, gender-based violence is a product of our own making. Because takaramba to preserve the body as a living sacrifice. He who has a good plan for us, and he no longer finds use for us because we are being used somewhere else. And Mwari anorwadziwa kana achitarisa the opportunities that he had for you and what you have done to yourself. When God says, I know the plan that I have for you, usafunge kuti the day you refuse the plan disappears. Mwari anenge achitarisa kuti sure, ndakanga ndakamudzvarira mundo wemagaka, iye akati ndoda weminzwa. Look, unoziva Mwari chichaita kuti timire pamberi pechigaro chake chekutongwa akatsamwa ane hasha is what we ignored. The things that we deserved, chasing the things that we desired, and the things that we desired were not things that were good for us. And we realize when we have made a decision,
this was a bad decision. And we tell you before you make a decision, you will see ndonozvionera mberi. Hazvidi kuti ufambe netsoka kuti uzive kuti kufamba netsoka kunorwadza. Tarisa vabvako. Hazvidi kuti umwe madrugs kuti uone kuti madrugs anouraya vanhu. Tarisa vabvako. Hazvidi kuti iwewe urarame negirlfriend kuti uzive kuti kubva pacollege une degree usina zvikomborero zvaMwari, you will be selling airtime somewhere. Hazvidi rocket science. All you need to know kuti Bible rinoti kana muchinamata muti baba vedu vari kudenga tipezve kudya zvedu zvakatifanira. Mwari aiti even after college I owe you food, not your certificate. That's why kune vanhu vane nzara vane ma-certificate. Why? Because they forgot certificate is something inongokupa advantage but not over what God has planned for you. Mostly vana vangu chausingazive ndechekuti ukatenga tiketi rekukwira bhazi haudzokere naro kumba, it has served no purpose. Riri kukupa access to easy transportation. Ndo zvakafanana nedegree, itiketi rekupinda muzvikomborero zvako so that you can get to cooperate and claim what is rightfully yours. Unfortunately, you are leaving the bus stop because you think you are qualified to make money. Chikoro achibvise plani yaMwari. Tarisa kune vamwe vakafunda. He who is going to leave this place with a degree minus God, you will tell me, ndimunoti nyango kubasa, unonzi rara neni ndikupe basa. Ukada increase, rara neni ndikupe basa. Unoita mabasa mangani nepay one. When in real life the blessing was assured. Tabva ikoko manje tomva tatizo, this general manager is abusing vakadzi. Ari kuva abuser say, pamusana pekuti they decided to let go of God because they thought paperwork is enough. Now paperwork is showing you need God. Unfortunately, mwanangu, everything that happens in our environment is decided in the spiritual world. Kuti mwana ungozvarwa kuti azofunga kuti ndoita sei. Mwari anga atoronga someone akafanana nesu in our image and likeness. Ndobva tomisa mugarden reiden makanga mune food. Adam was not laboring so that he should eat. He was laboring because it was leisure. We don't look for employment so as to eat. Our food is assured, but so as to be relevant. This is why it is possible kuneta doctor otambiriswa $200 as a driver motor. As balance. This is the reason why vanika munyika yedu inoi kune vanhu vazhinji vanotambira mari shoma isingakwani bhazi rekuenda kubasa, but vari kuenda kubasa vachibhadhara school fees vachitenga chikafu. It's not because vari kumira, it's because mudhara akamira kudhara ari kupa vanhu chikafu chani chavo. So God has been good to us. Asi handizivi kuti vana vangu tingavaudze sei kuti musazvibvise pachikomborero muchizviisa pachikomborero chemunhu. Ngatisumuke. Gestation period. Food for thought. Ndoda kuti ufunge wakagara. Boyfriend yako ine mota. Hausi kuya kuchikoro netsoka. Asi panoperera course unenge usina mota. Asi kuna vamwe vachaparova netsoka vasina boyfriend vachazokupa lift because wakapikira kupiwa. Kunyange mupromise wakanga une yako iwe ukaramba ukati ndoda dzevamwe. Unoziva uchazoona mwanangu kuti it costed you more kupiwa mari yekurukiswa musoro than what God intended for you. Uchazoona mwanangu kuti wakanga wapiwa blank check ukanyora $5 ukazomira muqueue ukafunga kuti vamwe vanhu vari kufevhegwa.
uchazozviona mwanangu kuti whatever man does, he is not doing it for himself. It depends on the spirit that is controlling him. Because everything that we do comes from the spiritual world. So, all we need to know is behavior dzedu dzatiri kuita, tinonomira kusaidi kwaJehovah here kana tinonomira kusaidi kwaLucifer? Tinonomira kusaidi kwaGabriel here kana tinonomira kusaidi kwaSatan? Choice iyi haizvarwe nayo. It's yours. Call it gender violence after, but choice. Asi kana muri pano so, muri mutarauma, unofunga kuti kumabvuku kure, mira uone, gore raunoita mimba, kuti iwe namai vako makadungamidzana muchibvawo clinic, mabvuku padhusa. Yafai. Asi munamato wangu semubereki, Mwari akuitire zvakanaka. Pasi pezuva hakuna akanaka, asi zvese tinongozviitirwa nyasha naMwari. Vanangu, no matter what happens in life, usabve pana Mwari. Ramba uchichema uchimudza kuti Mwari, ndini mwana wenyu, ndiri kukundikana apa, ndiri kukundikana apa. Don't give up on life. Don't give up on life. It will not be violence against you, but violence from within. To cause a short job where perfection was necessary. Nai mwanangu, nyangwe kurukiswa musoro chaiko chaiko, haungorukwi kwese kwese. Unotosarudza mabreeds aunoda. Hausweri wakaisa musoro wako pese pese. Unotori na dresser of choice. But on issues of life, ngatinamate. Baba vangu maita henyu manditendera kusangana nevana kuti titaure pano pachikoro chevakuru. Vanobva from different social standing. Kuwana kwavo vanosiyana. Vamwe vacho havana kutodya, vamwe vacho havasati vabhadhara fees. Asi imimi muri Mwari hamukundikani, vaitire zvakanaka. Kune vamwe vanokutyai, asi nyama inoda kuvadhonzera padhuze, vaitirewo zvakanaka. Kune vamwe vakutodzungaira, vaitwa madzenga nezvepano pasi, varapeiwo. Mwari, itai kuti vana vedu vazive what they deserve is being fought by desires. Let them conquer desires of flesh. In Jesus' name I pray, amen.